makali baba njoli munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta hapana zvaunondiita. Unobva waona kuti upenyu hwakaoma upenyu. Ndambobvunza vana bambo boy, zvimabambo boy zvose zvoda kubvunza zvina vakadzi zvinohura. Kana uchihura uchita uhure une mukadzi kumba, ko mukadzi wako ari kumba space yake unenge waisirani, space yako kwaari inenge yasara nani. Unoziva kuti chii? Ndambokudza hapana munhu anopfeka bhutsu 2 gumbo 1 tsoka imwe chete yopfekwa bhutsu yoteka teki neformal shoe gumbo richifamba ri murodhi richiti ku wakambozviita tikakupfekedza bhutsu 1 chero heti idzodzi kuda ndikadzipfekedza imwe pamusoro peimwe so ndonzwa kuti apa ndaita zvisirizo. Hembe idzi kuchipisa ndikapfeka hembe 2 ndonzwa ndaita zvisirizo. Mabhurugwa charo ndikavirikidza chero 5 ndonzwa kuti ndaita zvisina izvo. Shangu idzi hadzimbopfekwi 2 unongopfeka 1 mugumbo kureva kuti gumbo rimwe nerimwe rofanira bhutsu 1, musoro umwe nomwe unofanira heti 1, muviri woga kana kuchopisa heti hembe 1 kana uchitonha kuti nejaketi but zvinoenda nesituation kana zvinoenda nemamiriro okunze haungopfeki hembe 10 pasina vanhu. So iwe unoda kuti chinhu chako chii 2 1 2 1 2 1 2 adzika mai mani vana bambo boy mondijairira chomari murume wacho unoona ndebvu dzakadai kuita webebe kuti ndiri baba pano unoti uri baba wapano asi kune chismall house. Kana wasvika kusmall house unoti ndiri baba wapano futi inda uri benzi uku unodana nevakadzi vavanhu uku unodana nemamwe mamvana mazidzoka uku une mukadzi woita vanhu 3 vaunodana navo uri 1 ndiri baba pano unongofamba ungati iri nhongo kuita sezigwemere kwamai wiri kwamai Joyce kuzasuru. Zinongoro kwamai Joyce iri yakana rikasvika rinoti rikakwizira madziro richiti unoziva zinongoro kwamai Joyce varume ranetsa mundani muno rikangosvika pamba rokwizira madziro ose richitenderana madziro richidai so richidai kuti richibva ipapo rikaenda pokwamai Timothy apo rinosvika richikwizira madziro futi muchirugu richitunga no kuita sechimbudzi. Munozvinongorudzika hai mudzikame mani motijairira. Pane dzimwe nguva zokuti vamwe vanhu memuchida kuiswa mabhera pachinhu icho chiyachi kuti chikangoita so chagurwa chikuti kete mukadzi womunhu atiza kuti chinorira chinhu ichi shit manditsamwisa mani. Dzimwe dzenguva ndotsamwa zvimwe zvondoona kuti unozadai kwakuchindini ndaigona kuzviita manje handisirini hapana zvandingaita ndaigona kukaurisai mose kukusungai ndozati vaya vanosunga varume vanhu vaya vari right vanoda kufanira kusunga varume uchingofamba uchingokiya achinoti kumukadzi womunhu haimuki achinoti kusmall house hachamuki achidzokaomba yomiri yotitsi ndozvamoda kuitiwa.